Nyimbe dzakawanda dzanga dziriko, saka ndochazoita kuti titeere nyaya kuti tikwanise kukurukura kuti tinzwe kwayakatangira. Saka ndizivi kana paina anokwanisa kungotipa kachidimbu kekutsanangudza ketsanangudzo yenyaya kuti nyaya yakafamba sei, yakatanga sei, chii chakanyatsoitika. Anokwanisa kutitsanangurira muchidimbu kuitira kuti alright, regai ndinzwe pana amai vanga kuti nyaya yatafambira nhasi yakamira sei. Nyaya yatafambira nhasi inyaya yekunyorwa kwedu kwemazita. Right, zvakaitika parufu rwambuya wepanext door pachairman pemurume uyu. Mbuya vakashayika. Pachibva paita vanhu vakabva kudzasi uko veukama. Pana mhenoti pana rugoyera handinyatsoziva vakabva uko. Vachibva vauyawo parufu. Saka munguva dzekunge vanhu pari kubikwa vari masevhisi ari kuitwa vanhu vakati regai timbotsvaga pekuti timbozororesa vanhu vakafamba netsoka uko. Ndobva vaenda panext door pababa. Pakati pavo apa peyadhi dzavo hapana waya, ndepekungofamba muchipinda. Saka vakabva vati regai timbozorora tiri mudzasi memumango sekunze kwaipisa. Ndokuti tosimudza dombo kuti vaone kutsamhira kurara munhu wechirume. Pari kusimudza dombo kudai kuti aise pekuti atsamhire ndipo ari kuona kuzva panenge pane jira. Kwakunonga jira riyai. Kwakuona jira rine mazita ewanhu. Kwakudaidzwa vamwe mukomana wepaF. Ndobva anzi iwe uya pano ndembane mazita ewanhu. Mukomana uyu akabva azivawo zita reumwe kwachibika. Kwakuchidaidzawo umwe mukomana kwachibika kuti uyaone zviri panapa pane mazita ari panapa. Abva azodaidzwa futi umwe mukomana anogara pamhiri apo. Kwakuchitoverenga mazita atoripo zveshuwa. Ndobva anzi isusu taakudini ndo pakabva pazobuda bhodhi ichienda kumakuva ava varume ava vachibva vange vakuendawo kwavo. Ndobva zvanzi imi muchidaidza naye nevanhu vari pajira moonesana zviri apa. Asi haana kunzidaidzai vese, akanzidaidzai vanhu vechikuru kana vanoita kana vairi kana vatatu. Ndopandakazodaidzwa inini paina anyati memuripo kai nauyo wechibika godhi mumwe ndiani zviya naiye Libert wacho akanga aine jira. Ndobva ndadaidzwa ndiri pamatanga apa nekuti isusu kubheriwa hatana kuenda kumakuva. Ndodaidzwa zvikanzi vamuzvare honai zviri panapa pane jira. Tikati jira rei? Zvikanzi pane jira rine mazita panapa. Tikati mazita zvakamira sei? Zvikanzi nerenyu ritoripo. Ndipo ndakabva ndatonzwa shungu tikati tionei kwakutoverengawo kwakutoonawo rangu riripo. Vanhu vanga vari pakajira ikakaka vaisvika kunga ku 21 here. 21 ndizvoka. Right. Tobva taverenga saka zvikanzi naLibert vayo vanhu ava watoenda. Wati kana tasvika pane network tichadini chakufonera. Saka iye nguva yacho foni yakanga aisa mheno kumachaji kumusoro. Ndobva amhanya achinotora foni. Ndobva adzoka. Ndobva takataura tesere nefoni paya kana kuti takazondotaura tamhiri uko. Ini ndakazobira kumba kwake uko. Achibva afonerwa nevanhu vaya. Zvikanzi pane vandabata vamwe mai vechikuru vari pano. Ndobva ndafonerwa naye baba. Ndikati baba muri muprofita here? Zvikanzi kwete. Munopinda chechipi? Zvikanzi madzibaba. Zvikanzi jira iri ndiri kukumbira kuti musaripise. Zvamunogona kuita torai kana sauti moisa sauti mondoriisa mumvura musaripise. Mongoenda muri kana vairi kana vatatu. Pakanaka. Kwabva ndatora jira riya bva ndaenda naro kumba. Ndo pakabva pasvika maisanzira nemurume wavo. Ndobva ndatora ndikati vadikani mati muchiuya pano pane jira riri papa nekuti zita ramai hariripo. Ubva ndavapawo jira riya vabva vaverengawo. Murume wavo akati saka nyaya iri kuitwa sei? Ndikati zvezvambonzi ngati ngoite zvokuti runoiswe mumvura. Anzi aiwa hazviiti izvozvo. Vanhu vese vari papa ngavatofanira kuziva. Ndipo vakabva vabuda vachibva vandotaurirawo vagarikai. Vanhu vaibva vafonerwa. Nditoona vanhu vakutodai mumba kuti yakuzoona kuti mazita akamira sei. Tikati ndo zviripo izvi. Saka mangwana acho makuseni takabva tafuma kuuya apa pamba pachairman. Tichida kuti atitsanangurire kuti zvafamba sei, jira raonekwa paipamba pake. Takabva tadaidzana nemumwe vice chairman wedistrict. Ndiye wanonyanya kufambidzana futi naye. Ishamwari mukuwirirana mukufamba. Ndobva tagara apa akubvunzwa kuti nyati isusu taonawo jira pamba penyu apa. Zvafamba sei? Zvanzi jira handitombotizivi. Hamutombotizivi? Zvanzi handitombotizivi. Sepano apa panogara vanhu vakawanda. Dzimwe nguva pane umwe anogona kuitawo ruzivo naro inini handitombotizivi. Saka mudzimai wacho aibika ari parufu apo. Ndobva adaidzwa. Mudzimai wacho ndobva auya bva abvunzwa zvikanzi handirizivi. Zvikanzi neumwe mutauri
Nyati munogoti jira hamurizivi rawanikwa pamba penyu ende harisi kutorwa nemhepo kadai rari kurangonhongo riri kuenda nemhepo taiti pamwe rabhururuswa nemhepo pane kwarabva zvino rakatsiswa nedombo kutaura kuti jira ndere pano ndobva amboshinga kuramba kusvikira iye Savhira wake uyu abva azomuti Nyati kana mine zvamuruziva nejira iri taurai chokwadi jira rawanikwa pamba penyu ndobva azoti zvechokwadi jira nderangu ndinoriziva. Makatinyorerei? Ini ndakatobvunza munhu kuti makashandisa strategy ipi kutinyora because takawanda kamuvillage umu but pane mazita 21 chete apa. Kanza ndakanga ndichida kuti ndirambe ndiri pauchairman. Ndikati saka makasarudza sei wana? Makawadoma sei kuti muzovaise pajira? Zvikanzi ndaicharudza wakapepuka vanogona kuzondimukira. Ndiri kunyepa here varume? Vanogona kuzondimukira. Ndikati zvikanzi nevanhu ayo iyi nyaya yakuda kutoonekwa kuti yakamira sei. Vanhu vachibva vatabvisa mapondo vamwe vakabvisa vamwe havana. Ndobva Zenda wabva wapinda motikari naiye wangani wakaenda zviya nawamandeya nawagarikai. Wamandeya makaenda here? Havana. Wakaenda wagarikai muri 10. Wachibva waenda kwamuprofita anonzi Baba Mozi ina handi hangu handimuzivi. Kweke kwanzi wamuzvare endaiwo muitewo mumwe ndikati aiwa ini pane zvendoda kumboitawo zvakandibata. Ndobva wakomana wabva waenda wasvika kuya wabva waprofitwa handiri kuona jira riri momwe buritsai wabva waburitsa jira ndo wanga wainaro abva audzwa zvezjira zviya makanyorerei chiwanhu chichi izvo zvokwamuprofita handigoni kunyatsozvitsanangura chazopa umwe nguva achibva anzi baba muri muroyi akati hongu aibva abvuma ega zveuroyi izvozvo ndopakanzi vanhu vada kutoshandwa avo zvamakaita vanhu izvi ndobva wadzoka zuva rodoka taunganidzana futi pamba pakapa taakuti tipanane feedback yezvabva kuko ndipo akanga achipererwa manje akuratidza kuti ezvinezvi abatikana ende anga apera kuti akutya manje kuti anga kutya kurohwa kutya kuti nyaya yako enda mberi tavatanga paya saka wachibika avo vanonzi gudi avo sekunze kwenze kwakudoka kwakuda kundoti wachibva waenda kutoireti wachibva wadzoka nepamumango paya vari kungotarisa zvavo wachibva waona pane futi chimwe chakatosungwa ndobva wataura zvikanzi varume pane rimwe jira rakasungwa apa saka vanhu takati akuona wanga dhirama katikati ari rimwe jira kuita sei vanhu ichi vadamboti ini ndini ndakazoti vanhu vasimuka vauda kuparara ndikati iwe chibika ende apa nebva ndavheneka tochi yangu ende uya tione pamumango paurikawo svikei jira ritoripo rakatosungwa tikati varume uyai jira riri pano iri rakasungwa iri iye abva auya tamuisa pakati abva atora jira riya ratsunurwa reri netumavhu turipo akuda kurasa mavhu aya achibva arambidzwa nevakomana kuti ivhu haurasi akuverenga mazita anga asikanyatsa kuoneki zvakanaka zvimwe zvanga zvauda takakufedha but zvaiverengeka takuverenga paya seusiku umwe neumwe ada kuonaka kuti zita rake riripo here futi here kana kuti kwazoita nemamwe matsva mazita. Nyati ndikati Nyati muri kuti kudine zvaonekwa izvi zvikanzi zvazvingori pamwe chete zvese ndozvakapindura muri kuriziya here jira iri zvikanzi zvenge zvingori zvese zviri pamwe chete. Ini ndo vandachita mubvunzo kuti saka jira iri pambotorwa iri kwairo racho harina kuonekwa rakatosungwa ndo vandaenda nejira riyakomba vanhu vabva vazara mamango kudai vese vada kuona mazita isusu tenge tiri pajira iro rekutanga iri vamwe vacho takadzokererwa kunyorwa kechipiri pane iroro racho rari nevanhu kuma30 something ndobva tachigara manje jira raonekwa ndopakabva tati mangwana paruware kuda kuti tichimubate kuti tichimuone murundo akabva adini akabhatisa bataita zvimasondo zvakati kuita zvinosvika mazuva mangani akabhatiza bvaenda kana kuzombomuona asaka iye sekuona kwedu anenge aive nevanhu vaimupa mainformation kunongo achitaura achituka vanhu pamagurupu achiisa mameseji achita sei akuisa nemastatus ekuti kukura kwembwa akuti hadzisinzwo kufamba ndozvaka zvazotisimudza kuti aika isu ndisi imbwa dziri kuhukura iye ndiye nzou atikanganisira saka paakauya takabva taitangidza nyaya akambotuma murume anonzi Nyakudyana wekumhiri uko asati auya Nyakudyana akatiunganidza kairi panapa zvikanzi toda kuti tikugadzirisei namurundo tikabvunza waNyakudyana kuti imi mauya muri sani mune ukama naBernard here muri Savhira wake here mauya makamira sani zvikanzi aiwa senini ndinombogadzirisa dzimwe nyaya akandikumbira tikati alright uyai naye musi wacho wekuti auye naye tauya pano tagara saizvezvi tione Nyakudyana abva apinda nemotikari yake aenda pamba pakapa amushaya tizoona adzoka Nyakudyana uya amisa motikari zvanzi ndine urombo varume murume uya handina kuzodini haana kuuya saka ari kutiita vanhu vake ikaisu Benatu ndobva tachiti waNyakudyana imimi kubva nhasi hatichadi kuona futi pano muchifambira nyaya iyi
tikakona varume vakati tikatokonai pano tinokurovai because muri kutiitisa sina kuti anobva aenda ipa anenge inini manzwira andaiita anenge aita zvekuti uye achibira achinge anomboti onekwe kusvikira akabva azodini akabva azokuya ndopatakazotanga nyaya kuzogara tichizobva tazosvika kuenda kudai. Aiwa, tinotenda mai. Ndanzwa masumudza nyaya yekuti pane vakaenda kwamadzibaba Mozi. Ndinodaira pamwe pane vamwe vari panapa vangatitsanangurire kuti pamakasvika kusowewo muchiona muprofita chii chakataurika zvakanyatsonzi kudii maringe nenhau yejira iyi, kana paine akasununguka pane vanga variko vacho kuti anyatsotitsanangurira kuti zvakataurika maringe nenhau yejira iyi ndezvipi. Amene pana akasununguka here, pane vakaenda vacho. Tasvika kwamadzibaba Mozi tisati tambotaura zvakawanda isusu sekuenda kwatataita tiri gurupu. Tisati tataura zvakawanda, madzibaba Mozi vakatanga nekutoona dare vachibva vatotaura vakati iwe murumewo kuya kwese kwamaitawo kune vanhu vese vari panapa hamusi family one ende hamusi kuwirirana, hamusi pamwe chete. Asi kufamba kwamaita varume ava vane tsitsi newe. Iwewe ndakamira kudai so ndakakutarisa ndokukupumha uroni, unodairana nazvo here? Iye akati hongu. Vakadzokorora kanenge katatu vakati ndiri kukupumha uroyi, unodairana nazvo here? Iye akati hongu. Vakati ndiri kuona chinyorwa chandiri kuona chakanyorwa mazita evanhu ava. Isusu takanga tisina kuburitsa jira, takanga tisina kuburitsa bepa, jira redu rakanga riri muhomwe. Ndobva hanzi ndiri kuona chinyorwa chakanyorwa mazita evanhu ava, asi hamusi verudzi rimwe chete, madzinza akasiyana siyana, asi iwo uri mutungamiriri mukati mevhileji inogara vanhu ava. Ndokutsanangura kwakaita madzibaba Mozi, iye achidairana nemhosva dzake achiti hongu hongu. Ndo pavakazotaura vakaenderera mberi vachiti zvine madzidzo nematambudziko kunyora kwavakaita vanhu ava mazita mukati mevanhu ava, zvine ndufu mukufamba nekurarama. Kunyora kwavakawaita mazita pajira ravo ravakavanyora mazita, iye akadairana nazvo akati hongu, asi ini ndaisaziva kuti ndo zvazvichazoita kumberi, ndo kudaira kwaakaita. Madzibaba vachibva vati unofanira kuita zvinhu zvekuti vanhu ava vava vari vanhu vanosununguka kana kuti vanosunungurwa mukati meupenyu hwavo. Ndo kutaura kwakaita madzibaba Mozi. Alright, tinotenda tichiri ipapo panyaya yekwamadzibaba Mozi. Madzibaba havana here nzira kana kuti kundiso yavakataura kuti inofanira kuitika kuti vanhu havasununguke? Nekuti ndiri kunzwa muri kutaura nyaya yekuti zviri kunzi kunyorwa kwakaita mazita uku kwakazenge kwane nyaya yendufu dzevanhu nekutambudzika kwevanhu. Ivo madzibaba pachezvavo vachitsanangura havana here zvavakati izvi ndo zvinofanira kuti zviitwe kuitira kuti vanhu vese vakanyorwa ava vakwanise kusunungurwa? Madzibaba vakataura sekudaro vachibva vazoti zvinoda kuti munhu wese ane zita rakanyorwa padai zvaikwanisika maiunganidzana modzoka kuno, madzoka kuno tinokwanisa kuita munamato kana kuti munyengetero wekuti munhu asunungurwe wese wakanyora pajira iri. So panyaya iyoyo yekuunganidzana kuti vanhu vese vakanyorwa pajira vakwanise kuenda kunosunungurwa, pane here zvamati maita imimi pavanhu vese vaya vane mazita ari pajira aya? Pane here zvamati maita kana kuti mune here urongwa hwekuti munozotarisira kuti muchada kuenda ikoko kana kuti makabva mangoti regai tiite dzimwe nzira? Ipapo taenda kwamadzibaba Mozi ndandisipo zvangu, ndo pakaizodzoka vanhu bheki patazodaidzana toungana pamurundwa, ndo pakazonoka kuti jira rechitu rine ivhu riri kuti vanhu vamuzvarika. Takuti makusena acho takadedza ruwaro tingasangane paruwaro vanhu vese, ndo panhu atosvika murundo, pakamuka murundo atiza asisipa, ndo pakabvamira nyaya yacho. Paakadzoka ndo pakasimukawo nyaya kuti tiende futi kwakupi kwamambo. Saka ndo pamira akaita nyaya kuti tiende kwamadzibaba Mozi tiri kwamambo futi hazvichaiti. Nyaya yedu inoda kuti taende kwamambo, tinotokani kwamambo kuda kuchenurwa
zvakatarwa kwamadzibaba Mozi nekwamambo zvakafanana ndizvo vabereki ndezvimwe chete hazvina kuzvasana patakaenda kudare kuseri kuchuru ndezvimwe chete patakaenda kwamadzibaba Mozi vachitaura vachitsanangura nyaya yekuti tinofanira kuchenewa takazodzokera vamwe vakadzokera vamwe vakaramba vakati haisi toita sei toita zvatinge tagona hatina kuwirirana pakudzokera asi vakadzokera takaita sei takadzokera tikaita zvatakaita sei zvatakaitwa ikoko ndipo takazodzoka futi kunoku kwakuronga kuti tikaita sei vanhu vakati ngatipasi ngatiende kwamambo ndipo takazoronga zvekuenda kwamambo tati uyo wamwe ngatomubva kwamadzibaba tibva tazoronga kuenda kwamambo ndipo takanozonzwa futi nyaya imwe chete ipi iyoyo manje. Alright, so tiri panhau iyoyo pari zvino tanzwa pataurwa nyaya yendufu iyi pane vanga vakanyorwa pamazita aya pane here vati vashaya kana kuti vati varasikirwa neupenyu kana kuti mhuri dzavo vari kusangana nendufu idzi? Pane rufu rwatakabva kuyo manje manje murume wacho akanga akanyorwa saka nekwamusonza saka tinotoona riri dambudziko rimwe chete robhozi baba wacho ndio kwanga wakanyorwa murume wacho anga akanyorwa saka mudzimai wake akabvata sei akashaya saka mashaikiro acho akashaya neaccident saka hadisi pakutodivhiringidzwa iyo. Ko mamwe matambudziko atiri kusangana nawo sevanhu vanga vakanyorwa pamachira atinofungidzira kuti angangodaro akanangana nenhau yekunyorwa iyi ndeapi? mwana mukomana akamira po maziso ake zvizi haachatooni ba tonyatsotoona zvekutoti zvinhu zvitorimo munyaya iyo totofungidzira kuti ndizvozvo zviri kukonzesa zvinhu izvozvo nyama dzacho hadzisi kupera zviri kuitika mumusha umu hazvichanzwisisika zviri kuitika nekuda kwenyaya dzemuchinda iyo iye wacho ari kutaurawo akatomboumburudzwawo mukufamba umu iye wacho ari kutaurawo akamboumbudzwa saka tofunga kuti pamwe tambudziko iyi ndiyo mhepo yacho iyoyo. Nechimwe chiri papa chekuti tinofanira kuve tichinyatsoona nekuzwisisa ndechekuti kana paina nemafoni pane nyaya yakaiswa mumafoni naiye achitaura iye ari kutukana nemamwe magurupu awanowirirana nawo pane wepaefa newepachikwama achiwataurira kuti imimi maakufumura zita rangu kuti ndakati zvakati ko imimi zvatakaita inga tiri pagurupu rimwe chete ko imimi zomakauraya 117 ndakafumura here inini pasi ndine 107 wandakayeyo asi zvese wane mafoni kuti pano itori mumafoni kuna wani machete munayo kachiame dai meseji iyo yawerengwa vanhu mese muchinzwa zvichida pamwe kana mukakwanisa kana anayo akangokwanisa kungotiverengera kuti yakazodii ngaiverengwe iyoyo nekuti ipapo ndo patakunyatsoona kuti zvaakaita izvi ichokwadi saka zvinoreva kuti ritori boka rine vanhu vakawanda haasi ega obvious zvakanzi haasi ega hanzi mumwe wacho achabuda regai tinzwe meseji yacho ngaiverengwe iyoyo munyatsoinzwa anonyatsogona kuverenga simuka uende papa vanhu vachinyatsoa yavatiuya pamberi apa chaipo vanhu kutanga iri kuti wafarisa mwana wababa chisara ugarike mukadzi wangu akafa ngozi yacho ichaperera pauri yangu ngozi iri kuperera kwauri asingazivi ndiani kuti ndakapedza mari ndichikukambenera wakudaro iweka usadaro mukwewa nyarawo wakuisa manyapi
waBozhongora Mozambique yatakaenda ndipei aisoswi akakanada nyaya haana mhosva mai nyaya haana mhosva maifonera Bozhongora muchinyepa maida kupiwi chikata zvamakaenda kumakomo mukaromba. Ndakaudza vanhu here ini kiti muvhine imika chakaita chirongai kusvikira Mwari achiuya. Ngozi yerombe iganda nzara chigarika utonge mukwewa ndakakutadzirei usadaro. Ndakushanda newe zvino pupurwa nagwenzi namai chihuri wakudaro sara ugarike chitonganya hokwe upfume. Mwari akukomborere Mwari haadhakwi. Mafura una imwe ndio wane kwekuti akauraya maibheri nandowana hapana neapesenti namaibheri ane hwani iri kutaura mani nemzi wanhu wakatouraya apa efu hapana vanhu vari kunzi wakafa panapa inani munoshamu saka pavanhu ava vane mazita ari kutonzi akaurayiwa vanhu ava vakatofa zveshuwa kusistori wakaurayiwa kutaura kuti wakatouraya saka vanhu vakatofa nekuti kudare kwamambo akanzi nachiremba ko akafawa uchawaita iye achibva ati handina pane vanhu vakanyorwa mazita hapana ati afa zvikanzi ndati ko wakafa uchawaita sei haana kuzodai. So patakabva kudare kwamambo makaenda kuseri kwechuru mukatsanangurwa zvamakatsanangurirwa. Muchizobva kudare changamire vakati kudii maringe nenhau iyi, hanzi tiite sei sevagari vakanyorwa mazita. patakabva kwamambo isusu mambo akatipa 2 weeks 3 weeks kuti iye atsvage mari yekuiva kuti isusu tizosunungurwe tiende kuseri kwechuru 1000. 3 weeks dzisati dzapera mukadzi wangu ndo pakabva aita extend. Isusu semusha tataunganidza mari yedu tikati semusha ngatitenge matools edu ekuti tizocherese kumakuwa. Asi wamwe vanhu wakazonzwa vari kutotaura kuti matools awakatenga ndo achatanga kucherera pamba pake iye. Saka inini mukadzi wangu akafa ndoti ndio wakaita se wakauraya. Ende matools acho ndo pakatotanga kutochera. Ndo pakatotanga kuchera. Apa kwamambo kwacho 3 weeks dzacho dzapera nanhasi hapana zvati zvaita se zvati zvarongwa rana zvati zvafamba. Hapana chati chafamba. Chimwe chakazomisa kuti ikazvidaro nyaya yambotorwa nemukomana uyu inyaya yekuti isusu takanga tiri pakuda kubatsirwa kuti sevanhu vakabatsirwa ende isusu takaenda kwamambo tikanobvisa mari iye ndiye aifanira kubvisa mari yekuseri kwechuru iye murungu but tisi takabvisa iye akati handina mari iye mari yakakwanisa kubvisa $20 yedare chete isusu tisi takabvisa mari yekuseri kwechuru saka mambo tapedza kudaro wakabva wazoti isusu pane munhu wese akanyorwa
uyu pakanzi atsvage mari yemombe 3 idzodzo. Isu takanzi pane munhu wese akanyorwa vanhu wabvise kuti ma10 pamunhu. Ndozi kuti timubatsire imwe mombe kuti dziite mombe 4. Saka ndopatakazoti ndopakamira nyaya papa kuti isusu tiri pakuda kubatsirwa. Takutobvisa futi dzimwe mari futi kuti tikwanise kunge tichi ma10 nekuti tiwedzere futi. Asi munhu akaita mhosva aripo muruzwa. Ndo pamwe pakamirira nyaya papa. Ini ndikuona sekuti kutonyara vakaita nyaya. Murume uyu akatofamba. Hazvisi zvega pamafungira angu. Akatofamba kutonotitsibika futi. Zvino hapana kana achasimudza musoro kana hwanda. Asi inini hangu vache zvangu ndikasangana naye handitauri naye kana ndikwazisa handikwazisa. Handina nyaya. Ndakamuudza kuti baba pangu Message yawanika rekaiti zvekare zvekutaurwa pane chipiri yacho. Atoenda munhu atoenda. Avakutenda. Haasikuenda. Angaya. Ari kuuya pano. Ari kudini? Haasikuenda mai wake. Akanzi hamudzi, kanzi ndewa. Ndio anobhadhaza ana avantibatsira. Hapana ngana tu. Verenga hangu. Verenga iyi. Iwe mukomborerwe nebasa ramakaita kundiisa kuna Bozhongora, asi takaenda tese kun'anga. Now makundifumura, asi as you see mu village F tanga tane 17 bodies, the one watakauraya tese kusi tanga tane 7, asi musadaro. So now ndakuudza vanhu kuti ndimi mukura mukuura vanhu muvillage F. Ndakada kuti kuuraya village F. Inini ndaiuraya kusi mukwewa uchiuraya mukuraya kudhi mukomborerwe akuti haizivi. hama dzadiwa mhandu yangu kufa kwangu ndiye wagari wemuvillage C. Handina nhamo nawo chigarika. Mwari akukomborera. Ndiyo. Right, mamessage tamanzwa. Kune patakaenda kuseri kwechuru nepatakaenda kwamadzibaba Mozi. Tanzwa pekutanga pamataura mati pakabvunzwa kuti mazita akanyorerwei. Pakanzi ndaida kuti ndirambe ndiri pachigaro. Patakazoenda kuseri kwechuru ndo here chikonzero chakataurwa chekuti mazita aya ndo zvaakanyorerwa zveshuwa kana kuti kwakatonobuda chimwe chikonzero chisiri chezvigaro. Mazita iyaya ataseri kwechuru hapana kubuda zvekuti aramba arichiyambira. Pakanzi uyu akanga murume uyu iye chiremba uyu akati iwe ngei uchitamba nemoto iwe. Akataura katatu, ngei uchitamba nemoto iwe. Uri kuurayirei wanhu? Akati si inini pane mazita andakanyora ese hapana munhu atava. Zvikanzi kuva wakauraya wacho. Uchawari pane. Nekuti shandisa anzi aitishandisa. Kuti zvakapfuma dzedu. Chatinenge tabata chaisasenza kwatiri, chaisenza kwaari. Saka takatarisa ivo vacho panhau yepfuma. Tingati pfuma yacho vanayo here kana kuti zvichiri zvakangoita
ngepasina apa igurwe rinongorirawo riri padhuze nemwena kana ukushaya Pfuma hapana asi ungavumba makaruguta. pfuma yake ndeye mapedzi Anodya badzi asi kuti unooneka mumaoko hapana. nekuona ake bhora akagara mumba make. regai ndimbouya kunana amaiwo da pamwe kune vamwe vane mashoko avari kuda kuwedzera pane hurukuro yatiri kuita iyi ngatisunungukei titaure pamwe pane pamunoti apa pasarira apa pandoda kuti ndiwedzere ndakadai nyaya yacho inyatsobuda pachena. Varipo here vana mai ndangonzwa muzvari chete ndoviga vanga vachingotaura asi kana varipo vakasununguka ngava vanoda kuwedzera pane zvatataura kusvika pari zvino sunungukai. Izvezvizvi handiti ari kuti handina mari yekuendesa kwamambo kuti isu tinosununguka, asi ari kuwana mari yokuti aende anotitsibike kuti nyaya isabudirire. Zvichida pamwe mambo vanogona kutumira zvekare mamwe masamanisi ekuti adzoke futi kudana kana kuti izvozvi taakungoramba takamira tichiti tatotsipikwa tobva tanyarara. Aiwa zvekuti titi takanyarara ka asi tinoda kutoti kwamambo kuenda iye anenge akaenda akambonoripota kuti handisati ndawana mari, achitora mari achienda kundopa uko kwaari kuenda kunotivhara. Iye anoti handina mari kwamambo, anosvika akati handisati ndawana mari, asi mari anoiwana obva andodini, obva aendesa kusaidhi kwaari kuita kuti nyaya yake ivharike. Saka nyaya haisi kuvharika nekuti marudzi akanyora akasiyana, hatina mukama nayesu. Hamene ivo vananyati varudzi vake kana andirini zvangu kana andirini ndini ndakazotoita kuti nyaya iende kwamambo, ndakatodaidza vekumba kwedu hanzvadzi dzangu dzikavuya ndizo dzakazoita kuti nyaya iendepi isvike kwamambo. Vanhu vari mumusha muno vakangodini vakangovharwa. Ndikadaidza ndakamuendera ndiri 1 out pamba pakati manheru na7 o'clock ndikasvika ndikati iwe handiti wakatiza, ndikafona kumba kwedu kuti wakatiza. Nhasi wadzoka, ndafona kuti wadzoka. Wedza kunonoka kwavo kukasika kwavo tichatangira ipapo pachasvika hama dzangu kuenda mberi. Akati ndiri kunyepa. Vachisvika nyaya ndikabva tamuendera manheru pamba pake. Akabvunza kuti vanhu vese vakanyora ava uchavadini? Ukanzi wangu mukunda akafa, ndotosenda kutaurira akafa, ndichamubvisa kwasanzira. Bhokisi rake ndoriisa pamba pako apa. Ndiko kuzovuya pano paruware kuronga kuti vamwe vanhu kuti hatisina mari. Ndakabvisa mari yangu ni $10 nekurwadziwa. Vanhu vakaenda kwamambo vakazodzoka vakazoenda naye. Ndokuzoti vanhu vese tidini tivuye kwamambo. Vanhu takakwidibidzwa, vanhu vakazomuka nepamusana pangu ini nekuti ndandadaidza vabereki vangu vakadini vakavuya. Alright, regai tichienda kunopendera nyaya yedu iyi nekuti tinogutsikana kuti nhasi vanhu vazhinji vane mabasa ekuita kudzimba, so toda kuti tikurumidze kuti muwane mukana wekunogadzirisa zvamunoda kugadzirisa. Toti zvichida pamwe pane asangana nechirongwa ichi anobatsira obva ati ini ndoda kubatsira nharaunda iyi nevanhu ava vakaitwa zvavakaitwa izvi. Zvichida pamwe haana muripo wanenge achida. Kune vamwe vanoti ndinongobatsira pasina muripo. Senharaunda isusu tinosununguka here kuti vanhu vakadaro ivo vauye, nekuti ndinogutsikana kuti even kudare kwamambo chaiko vanoti kana muine umwe mubatsiri wamunenge mawana munobatsirika. Saka handizivi kuti tomboti pane ati izvoni toda kuuya kuzobatsira panyaya yemazita aya. Takasununguka here kuti munhu iyeye anokwanisa kungotibata ouya ogadzira nyaya iyi. Kana zvichidzokera kwazvakabva zvodzokera kwazvakabva, kana zvichibva zvaperera ipapo zvobva zvaita se zvaperera ipapo, pozotangwa hapo nhau dzekuripwa kune vanenge vakafa. Ipapo tingatenda dai kuti pakaita munhu angatibatsire, dai pakatoita mumwe anogona kutiti isusu anogona kutibatsira, tinomutambira nemaoko mairi. Inini maonera angu inini mambo ka isusu mari yawo katiti tipate $10 hatina, asi mambo uyu sekutitadzira kwaakaita iye aifana kuti pedzera zvinhu zvese izvi, nokuti isusu takatobhadhara mari yakafanana isi yakataura mambo takabhadhara $300.
zvese zvatakaita. Saka mambo aya wanga wangori wamwe izvezvizvi vaifana kungonzwira kuti vana vedu chichemo chatinacho isusu wataura kuti vana vari kuchema kuti isusu mari yamakataura iyi 300 iyi hatina aba ndozvazvatiti hatamire tingori kuno tisingamboendi kwavari iye hauyi. Saka isa hatisi kuziva kuti kwamambo akaenda kwamambo here kuti mambo handina mambo anosumwa futi ka. Inini mafungira ndandichiita chinangwa chatawira kuno ndechekuti nyaya iyi igadzirike handiti kuitira kuti tese takanyorwa mazita tisununguke. Isusu basa redu nderekutora nhau sekutiona kwamakaita tiri padare papa ndo mashandiro atinongoita tinongosvikawo ipapo totora nhau toenda. Asi kana paine nhau yakaita sei unenge wamuono wedu isusu wekuti zvichida pamwe imimi senharaunda ndimunoziva vakanyorwa mazita apa tachitaura nachiyame kana mati tingobatana nachiyame tosvika toti Changamire takaenda kunharaunda iya pane vaya vakanyorwa mazita vamakambotonga nyaya yakamira yakadai zvida pamwe panobuda rimwe zano kana kuti imwe solution iri nani yekuti nyaya iyi ikwanise kugadzirika kuti ipere. Ndo mafungira ndandichiita inini kuti kana imi mukafunga kuti hamuda kutipa kana kuti motiendai nababa vedu avarapa kune kwakutongo yanya yekuti takungobatsirana kuti tipushe kuti zviite zviite. Ndosaka ndaunza zvekare nyaya yekuti kana kuri kuti pane anenge aona chirongwa ari mubatsiri nekuti tine vamwe vanomboti pane zvirongwa zvatinokuritsa zvakawanda zvakasiyana siyana poita vamwe vanoti inini ndiri kuda kungobatsira mhuri iyi panyaya iyi handina muripo wandiri kuda kubva kwavari. Ndo paya pandazobvunza paya kuti toti paita munhu akadaro anotibata kuti andoda kubatsirana nevakanyorwa mazita ava imimi sevagari vakanyorwa mazita makasununguka here kuti munhu iyeye anouya. Ndo baba ine mubvunzo wangu tikadzoka mashure pano akaenda kwamuzivi kutanga pane pamwe pawasirira idzedu dzainzwa dzadziripo pakanhamozi ndikona wasvika pamba pako ndiiva rakaendako ndokubatsira pakatorema pamba pako yomurundeni asi zvinodhura murunzo akanzi pamba pako patondopatine basa handimurikoni. Saka zvakaitika murundo mbuya wakafaka ndimbuya wangu inini ndimbuya wangu ini inext door idi zvaaita ndifunga zvakagumbura mbuya wangu ndakutora ichoapa nembadzela ndo zvakagumbura mbuya wangu zvakaita murundo. Aiwa notenda tototambira zvakanyanya kana pana anotibatsira because zvakataura kwamuzika takaona kuti isusu kuti tione kuunganidza kutsvaga munhu anotibatsira kamusha munomu zvinotidhurei. Saka takaona tisingazvikwanisiba asi wakanyatsoda kuti zvinodhura. Saka tinokaona anokwanisa kutibatsira ka tinotofara nazvo ngekuti tiri kutoda kuti pamba pake ipapapuka kana kwashe taida kutotaura kuti pamba pake ipapapuka tofanira kutosvika semusha because zviripo zvacho ka zvakazotaurwa zvakaita nemuprofita muzi kuti pane zvakakura tinoda kuti patofumurwe titocherwe chirwe zviripo pamba pake kana zviripo daitofara chaizvo kana kune mubatsira anotibatsira panyaya iyo umengo wacho akatsikirwa tofa unaozimujereka mengo mongo wakutooma ere munengo wakazikana uchinge waoma ukadzimara wangooma chete akufa tese atikutooma hazokaoma vanhu vese vari pajirafu vanenge vakufa uisitikenika uye akapinda kutera ngachipinda kutera. Aiwa kana paine vamwe vane mashoko ekuwedzera ekupedzisira tobva tapedza ipi chirongwa chedu ngatisunungukei kutaura zvimwe tinogona kuzongokurukura tobva taronga kuti imimi sevagari zvamwe kuda zvacho ndezvii iti takasununguka chero nguva mukatiti vanhu venhembe toda kuti mutibatsire kuti tisvike kuna Changamire tonotaura nawo Changamire nyaya yakamira yakadai asi zvinezvi zvichida paino vaviri kana umwe chete kana vaviri anenge abva kuno kuitira kuti zvisazoita kunge isusu tisaenda nenyaya tinongoenda tiri tese takangobatana tiri pamwe chete tosvika Changamire nyaya yakamira yakadai tinogutsikana kuti vanokwanisa kutinzwa. Nhasi tinogona kusvika vasiko zvaida kuti kana imi mukatiudza kuti tobatana nanhingi toenda kuna sekretari tonokumbira kuti Changamire tachida kuzoonawo Changamire nenhau iyi tine vatapiwa kubva kuvillage C vatiri kufanira kuuya nawo tobva taudzwa kunzi uyai musi wakati Changamire vacho varipo kuitira kuti tosvika varipo nekuti kaenda nhasi tinogona kusvika vasiko. Saka imi mukangotiudza kuti munoshanda munenge makubatana nauyu nauyu towana nhamba
toenda ikoko. Tikisvika ikoko tobva takumbira kuti atikumbira kuzonani changamire handiti. Vobva vatiudza zuva sekretari kuti achangamire musi wakati nekuti vanotovafonera. Changamire wacho utiudza kuti musi wakati. Isu tobva tangoudza vaya vanenge varipo vaya kuti kwanzi muye musi wakati. Toenda tonovaona. Kana paitawo mubatsiri anenge ati haini ndinokwanisa kubatsirana nemhuri, tinongobatana zvekare tokuzivisai kuti pane ava varapa, imi ndimi munozotaura navo henyu moronga zvamunenge maronga. Kana mafunga kuti dedza pavanouya pacho tinongouya futi zvekare tinenge tiri. Kana varipo vaviri vacho vatinogona kuzoenda navo munongotiudza kuti batai navo, tototora mafoni namba avo vanhu vacho kuti kana tichinge taenda uko tikanoona Changamire tikapiwa zuva kungozivisana kuti hanzi Changamire uyai musi wakati totaura nyaya yedu. Changamire zvinhu zvakaoma, patakangomirira paya ndo patakamirira muti uri kuoma zvichireva izvo kuti tinenge takudi takufa. Tobva ndida kumbotaurawo apa pamameseji averengwa kunyanya yapedzisira kuverengwa iyi haingafaniri kuti mambo waChangamire wainzwawo here vaitofana kutoiona.